Ndopadhuze. Hapana anoda kuudzirwa nhamo iri mumba make. Izvozvi munobvumirana neni kuti pamuri kudzoka mumba muchingopinda mukicheni mune zvisirimo zvakonzereswa neZANU-PF. Uchidzoka izvozvi uri kunotarisana nerovha rawakaendesa kuyunivhesiti risina basa. Muchibva pano muri kunotarisana namai vari kurwara vasina mishonga. Muchibva pano muri kupinda mudzimba muchitarisa mabhiu emvura, muchitarisa mari kuti hatina chekuti tione kutenga. Chiregai ndikupei yambiro. Munhu chete anokwanisa kusunungura iwe neni ndi Advocate Nelson Chamisa. Muhurumende yavaChamisa umu ndimo chete muchakwanisa kuti mapensioners awane mari inotenga. Ndimo chete muchakwanisa kuti mucivil servant awane a decent life. Ndimo chete munokwanisa kuti munhukadzi kana warwara nekenza unorapwa pasina mari. Ndimo chete munokwanisa kuti kana uri mudzimai wakazvitakura enda unozvara pachipatara pasina kana muripo. Iyo hurumende yavaChamisa iyi ndiyo chete hurumende inoita kuti iwe weneni nemurume wako nevana mudye muchiguta. Asi chiri kudiwa chete musi weSaturday tiri kunoita market and raisers kusenda message kuna Mnangagwa neZANU kuti come 2023 hokoyo hokoyo hokoyo. Izvo zvinozviziva. Vamwe muchapinda maballot boxes imomo maballot booths mona mafeces ana kureva asina kujeka. Don't worry, don't worry. Tsvaga pane masi yako matatu only. Regai nditi kuZANU-PF chakatanga ndo chakachenjedza. This time hatisi kutarisa zita remunhu, tiri kutarisa pane masi matatu. Mukati memasi matatu pane mukomana aripo Advocate Nelson Chamisa. Enda unobvisa ZANU-PF musi weSaturday. Ndaseka ndiri kuona vabiya vangu vanga vakapfeka zvitsvuku vari kuzama kuda kutityityidzira. Musatambudzike. Kana mubhaibheri zvirimo vana vakashungurudza Mozisi ndo vacho vakaita dambudziko. Saka mukugara kwangu pasi regai ndiimbe kachimbo kadiki kandinoziva kuti kanotiendesa to the promised land. Patakabva Ijipita rwendo takafambawo zvakanaka. Takazoti tapinda murenje umu ndimo makatangirawo nyaya. Vana vakabarwa murenje ava ndivo vachashungurudza Chamisa kana chipostora chotaurwa nevakuru vakareterera. Regai ndikuudzei musanetseke. Tiri kuenda naAdvocate Nelson Chamisa kuState House. Vachida vasingadi. Enough is enough. ZANU-PF must go. Thank you so much.